Tinokudokesai nomufaro mabi yangu tauya nunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rechigumi nosere mwedzi uno waNdira. Nyasi kwai tiri kutanda nomufaro wonyaya yakaitika kubulirima uko wagari veikweyo wari kwese kwese pasi rese wakaita chivirangwe chokuunganidza mari inoita zviuru zvomari yekuamerica 14,500 chaiwo. Izvo wakaita kuti wanhadzirise dhamu ronunu iro rawakaparadzirwa nomvura mugore ra2005. Izvi toramba tichizvikudza tichizvitenda tichitoti wakomana ringitsaiwo nhaka dzovamwe dzakanakadzi peno kwedu maBuja tikaita zvibodzizvo tingangoita zviri nani tikawaka nyangwe nomugwagwa chaiyo kana nomakiriniki okuti vanhu wedu warapiwe. Idi zvakanaka izvi. Kwaita bato itsva rabuda Nyasi ragonyora tsamba kuZeki nozuro uno. Nyasi Zeki kagonyorawo tsamba kwariri ichibudisa kuti aiwa tatambira kuti mazvawa muri watsva. Bato rikwai rinonzi MDC Zimbabwe zvokutoti ipapa heno kuti wamonzora wachagodini nokuti kwano bato rinenge rane zita rakadandi peno wacharisenzesa peno wachada kuti zvirambe heno mabi yangu ticharamba tichiona kuti zvinoita sei, asi zviri kundobudisa pachena kuti paribe munhu ano mvumo yokureketa kuti zita rinjangu ndegani. Tindori panyaya yebodziyo mutungamiri wezeki Priscilla Chigumba kwai agonyoreketa iye kuti vanhu vanenge vachida kuti kureke kuita mapato anosenzesa zita rawo kana zvinhu zvavo vanofanira kuti aende kudare rezvematongerwo enyika rine chekuita nezvosarudzo. Idi mabi yangu heno kuti zvichabuda chere ticharamba takaringa kuti vanozvipedza sei zvavari kutandazve ticharamba tichigokunyepa ipo zvinenge zviri kuitikapo. Bato reMDC Alliance kureketa kuno munzvimbo dziri kuitiwa sarudzo musi wa26 mwedzi waKurume wari kutoita kunhadzirira idi kana chokwadi chiri kubudika nomapikicha atiri kuboya paindaneti aiwa zviri kureketeka kuti zviri kuitika zvisvinu wari kunhadzirira kunyange nekumaruwa chaiko makanzura ari kutopinda muvanhu achienda kotsvaka rutsigiro. Ticharamba takaringa kuti wachazozvipedza sei asi toramba takaringa heno mabi yangu kuti zvinobudika zvisvinu chere kana kuti zvicharamba asi tariro aiwa ndo indoripo. Nyasi gurukota rinoringa nozvokutekedzwa kwezvinhu nevanhu Felix Mhona ragoenda kumuzinda unonhadziwa manhamba odzimotika aye koringa kuti kohokonai zviri kuramba zvindoita manyongori. Raburika richireketa kuti richanhadzirisa kuti zvinhu zviite zviri nani asi isu tava tandobvunzana kuti kohokonai mukuru kutanda kupepura Nyasi kuti aende komaira kuti chii chiri kuitika ikweyo kubvira paapinda muhurumendemo kohoko. Ipapa zvatoburika pachena kuti kundoitawo hache kuti zvinzi ane chaaita asi chokwadi chaicho wanozvikona zvokupedza izvi zvavari kuitazvi nokuti vanhu wabodziwo wari kuramba wachindoita zvimwe chetezvo. Charamba edu tichiringa. Nyasi mari yokunze yenge iri kutengesiwa nomari inoita 112 yomadhora omunyika anomasendi 72. Kwatopuwa mari inoita mamiliyoni 40 kumakambani kuti aite zvavanoita. Toramba tichitenda izvi tichimba kuti zvichaita kuti zviite nani. Titendeukire kumufaro Nyasi uri kumutambo yakasiyana siyana. Nyasi wakomana wamaWarriors wakunda chikwata choGuinea nezvibodzwa 2 kwachibodzi asi mutambo wavo wanga undoriwo matandanyadzi zvaita kuti Zimbabwe noMalawi dzese dziburike kubva kumutambo uyu. Idi zvahwadza nokuti takaringirawo kuti Malawi peno ichaendawo mberi asi Nyasi zvaikunda yatadza kuenderera mberi. Tiri kufara pokare kuti wabvana wedu wari kutamba mutambo weHoki waja chikwata choUganda nezvibodzwa 5 kwanya. Aiwa tinowatenda tichiwarwera manja tichiti dai zvaramba zvakadando. Idi Nyasi zuva ranga rakatoita kuningisika zvisvinu. Idi hope yawe yenge iri kutisekererawo Nyasi zvaita kuti kuwa muZimbabwe kufadze chaiko. Nyasi chikwata choKiriketi chakunda chikwata choSri Lanka
nomhanyo inoita 20 chaiyo. Aiwa tinozvitenda izvi, mutambo watamba Nyasi, aiwa wazvikona. Idi tinoramba tichirwera manja zvakanaka zvinhu. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Kwaiwa chakwera wanga wahwadziwa afani nokuti wanga wakawimbisa chikwata chawo kuti wachagochipa chiuru chibodzi chomadhora okuAmerica no200 pamunhu mubodzi kana wakaenderera mberi. Izvo zvawatadza kuita wabva waigwa nayo mariyo, zvatoramba mabi angu, asi toramba tichindotenda hedu. Waratidza kuti chikwata chawochi aiwa chinenge chinoita zvine musoro. Mutungamiri weZambia agoenda kuAbu Dhabi uko ari kuenda koita musangano nevatungamiri veikweyo. Taringira kuti tigoboya kuti achaita sei, asi kwakatoringirwa kuti peno kuchabva makutukutu omari ipo kare, nokuti mazuva ano aiwa Zambia kundobufura basi mumakutukutu omari anobva aita kuburika. Tichindohwewa rute wabi yedu, tichindoti zvawo. KuSudani kwagwarashiwa vanhu vanomwe wanga vari kuita zvokuratidzira kusada kwawo utongi hurumende yechumasoja yakatora masimba iyi, asi zvinotorwadza mabi angu. Toimba kuti zvichakuwa makuno yano, tichiti mweya yawo wapfawa izorore murugare. Zeki yokukinya kwaiyagoti ipapa yaakupinda mukunyoresa vanhu kuti wavhote zvakanyanya kuwanda, nokuti sarudzo dziri kuitiwa mumwedzi waNyamavhuvhu dziri kutoda kuti vanhu vazhinji vanga vachipinda. Idi mabi angu, wabi yedu zvavo wanoita zeki inotoda kutoti wanyorese vanhu vachikuenda kovhota. Yekwedu inotoita kupembera kuti vanhu vatadza kunyoresa kuvhota, zvakatooma. Magozviziva chere kuti kwai gore rapfuurari kwai kuNigeria kwagogwarashiwa vanhu vanosvika mamirioni, vanosvika zviuru 3 nomanyoka chaiwo okorera. Zvakatooma mabi angu. Tinoimba kuti wachachinja maitiro awo zvinhu, waingidzire utsanana nokushamba manjaku kana waakuita zvokudya. Munyaya yahwadza vazhinji, kwaiwana tsano vanomhanza muMozambique vari kutoita vachiurayiwa, misoro yavo ichiendesiwa koita zvokusikinya tukono. Idi zvakatooma mabi angu. Mbane agoziva kuti mhanza chaiyo inogona kutoita munhu aurayiwe nevanenge vachida kusikinya tukono. Zvakatooma. Tinoimba kuti vachachengeteka vari kuMozambique ko. Tiri ipapo zvedu mabi angu. Aiwa Nyasi tiri kufara, torara takadzipfodora zvisvinu Nyasi, hopedzo nevakomana nevabvana vanga vari kutamba zvisvinu kumitambo yakasiyana siyana. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.